Top Model Africa. Vadikani mfaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe zuva pane mumwe mukana tiri muMaisamba Show tiri pano pachikowa chemhemberero. Munoziva kuti vana vedu vakwegura vedu vadiki hanzi kugona kuna zera vese vari kuita zvakanaka. Tinoedza apo neapo kuvaunza kuchikowa chemhemberero nekuti vari kusumudza rupawo rwedu, vari kusumudza mureza weZimbabwe. Isusu tinenge tichingoti havo asati tapinda muchikamu chanhasi. Regai ndipe kutendera kuna vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose nedande mutande. Zvinoendeka mufunge, Maisamba Show is powered by dande mutande. Chitererai, rambai makagara pasi, regai kufamba-famba. Pano pari kuitika zvinogara zvakadaro nai. Nhasi ndine tsvarakadenga. Kana tati tsvarakadenga, tiri kutaura kaunaku kaya kasiri kekungoti amai vakanaka, baba vakanaka. Tiri kutaura kaunaku kane mutsindo. Wakadiwa kumanangu? Ndiripo makadizwe nyuma. Ndinofara zvangu. Ndinoziva kuti vanhu vane mazita akasiyana-siyana, saka ndichibvunza kuti iwewe utiudze zita rako chairo kuti unonzani. Inini ndinonzi Sakile Zibusiso Dube. Uri hama yangu. Inini zvakare ndine madhuve, saka wasangana namadhuve makorokoto. Ndinotedza basa rako raunoita, ndinotedza upenyu hwako uchindifadza nekuti platform yatiri ino, chikuva chino chatiinacho ndechemhemberero. Tikaba izwi rechirungu ndechekuti ndere celebrations panapa. Ndingade kuziva kuti idzi nyaya dzeutsvarakadenga idzi dzekuenda kumakwikwi akasiyana-siyana, wakazvitanga rini, wakazvitanga sei? Nekuti ndinoziva kuti zvinonetsa kuti munhu uzive kuti ndakanaka. Aiwa, inini ndichikura ndaigara kufarira zvinhu zvinoita nezvemucheno. Kungosona zvinhu zvandaingofarira. Saka ndakazoona kuti ndinyatsokwanisa kuzviexpressa nekuchena kwandinoita, ndinofanira kujoina modeling yatinoti modeling. Ndo kunoitwa fashion modeling. Saka ndakatanga ndichiita inonzi fashion modeling, kupfeka hembe dzinenge dzasonwa nevamwe vanhu muno muZimbabwe, ndichienda kunze kwenyika nchingodaro. Saka ndizvo zvakazoita kufarira kwangu mucheno ndiko kwakazondiita kuti ndipedzere ndakuita zvemakwikwi. Ndapabata. Ndakatarisa ndichiona ndikaona kuti pane kwauri kutoita zvekudhizaina izvo zvekugadzira kuti unofunga kuti chinhu ichi chikadai chinogara zvakanaka pamunhu, chinopfekeka zvakanaka. Uchiita uri kuItaly. Ndizvozvo here kana kuti ndinenge ndatedzera? Ungandiudze zvishoma pamusoro pazvo. Ndiko kwaunogara here? Ndiko kwaunoshanda here? Aiwa, inini kuItaly ndiko kwandinodzidza, ndichiri pachikoro chekudzidzira kusona, kudhizaina hembe kuti tinyatsochenesa madzimai. Saka kuItaly ndiko kwandinodzidzira kuti ndizokwanisa kuva a professional designer. Vadiwa vatariri nevatereri tichachena kuZimbabwe. Nokuti kana tini wedu mwana anenge achiita munoziva, anoziva zvekumusha. Kune zvimwe zvatinenge taita dzimwe nguva munhu akapfeka mune mchinoti zvavakunge muGerman kana kuti zvavakunge zvino, kana imimi muri ikoko ndinoziva kuti unenge uchiziva uchifunga kumusha.
ndoda kukubvunza mubvunzo wakaoma asi unopindurika. Wakaziva sei kuti ndakanaka? Nekuti zvokuenda kumakwikwi hazvingouya kuti ndangofuma ndakuenda kumodeling. Asi unofanira kuti nekuti munhu wese kazhinji akazvitarisa anoona zvakasiyana siyana. Iwe unonzwa here kuti wakanaka kana kuti wakatozoudzwa kuti wakanaka? Aiwa, kuti uzokwanisa kuenda kunoita makwikwi hazviuye nekuti ukufunga kuti wakanaka, zvinouya nekuti chipo chaunenge wapiwa una Mwari. Zvakatongofanana nemunhu anenge achiita zvekupresenta o munhu anenge achiita zveuloya, chinenge chiri chipo chako chinoti passion. Saka ndakangokurirawo ndingori munhu anongozvifarira zvinhu zvinoita nezvemucheno nezvekungomira pamberi pevanhu. Saka pandakatanga ndipo pandakazonyatsowana kuti okay, this is what I can do. Ndizvozvo chaizvo. Asi kana ndichiteedza zvangu vana Madhuve ndinoona kunge zvemucheno izvi kunge zviri muropa. Kunyange tikachembera tinongodonzva naye takachena. Asi zvakanaka izvozvo. Ndiri kuona kuti mubasa rako iroro remodeling, rekuita makwikwi eutsvarakadenga, wakabudirira zvakawanda. Ngatipindei munyaya yacho tichinzwa uchindiudza ndaona makore akati kuti zvichiteedzana. Ngatimboendai munhau iyoyo tinzwe. Aiwa, ini ndakatanga kuita makwikwi muno muZimbabwe kudhara pachine time ndichiri mwana, tichiramba tichingoedza. Ko pawakanga uchiri mwana pane pawakambobudirira here? Taingobudira muno muZimbabwe zvisiri zvihombe but ndakaramba ndichingoshingirira because ndaiziva kwandiri kuda kunosvika. And then mugore ra2022 ndipo pandakazowina inonzi Miss Earth. Ndakaenda kuPhilippines kunorepresenta Zimbabwe. Zvakakura kaizvo, riganimbotaura vadiwatariri nevateereri. Miss Earth kubva kuZimbabwe ndo matigereka, ndo planeti yedu yatigere, ndo yakakunda iyoyi. Aiwa, zvinodadisa. Uri chidadiso mukati menyika yedu. Ndizvo saka ndichitaura kuti kuZimbabwe tinazvo, tiZimbabwe tinavo, ngatiregei kuzvitarisira pasi. Makorokoto makuru. Aiwa, ndinotenda. Ndichazopurudza kana wapedza kuzvitaura zvese nokuti ndingashoshomena. So ndakatanga kuMiss Earth, ndiyo yanga iri first big chikuru international pageant ndakaita. Ndakamirira Zimbabwe. And 2023 ndakazoenda zvekare kuEurope, kuPoland, pandakanorepresenta Zimbabwe kuMiss Supranational. And ikoko ndakabuda ndiri inini Miss Supranational Africa. Makorokoto Africa. Saka ndinanga nditori Miss Supranational Africa. Ndichabatwa nechando inini Miss Africa. Africa vadikani, Africa yakakura kai. Inyika dzakawanda dzese, asi tiri kudada kuti munhu wacho akabva muAfrica asi achibva murupau rwedu rweZimbabwe. Handei mberi. So that was last year. Gore rino ndakadzoka kuZimbabwe ndichibva kuItaly kunodzidzira. Ndabva ndadzoka ndikasvika kuita makwikwi anonzi Miss Universe Zimbabwe. Ndipo pandakazowina sashi yandakapfeka ishi. Ndaiona kuti aiwa apa pakanhingirika, pakachena, pakarohwa mucheno. Makorokoto makuru, nekuti kwese kwauri kuenda uri kubudirira. Nokuti kana ndichitarisa ndinoona munodzidziswa kana mafambiro, kana zviri nyore here izvo zvakufamba muchinge munoda kudimbuka muchitepuka. Zvinoita sei? Aiwa, unojaira. Unodzidzira uchijaira kuti zvinoita sei with time nguva ichifamba, pakufamba penguva unopedzisira wazvijaira, kufamba uchidaro, kutaura nevanhu, magariro, zvese tinodzidziswa. Ndizvozvo, nokuti chandatanga kuona pauri magariro akanaka. Nekuti vamwe vanhu unenge uchitoti dai magara makadai, asi dai makumbo makadai. Pawangosvika ipapa vanangoona ndikati ari murusero, ari kupepetwa, ari kuzviziva. Saka pane mamwe makwikwi here awakabudirira kunze kwewandiudza? Aya ndiwo ndakaita mugore ratirimo iko zvino. Muna November ndiko kwandiri kuenda kuMexico kunomirira Zimbabwe kuMiss Universe. Ndizvozvo isi tiri kutozviziva kuti uri kuuya nemukombe, nekuti kana wakambogona kutora makwikwi aya uchitora mikombe pese ipapapa hapana chinombokutadzisa. Ndinoziva kuti dzimwe nguva isusu sevabereki
tinosandudzira vana kuzvinhu zvavasingadi. Dzimwe nguva tinobva tavaitira zvavanoda, dzimwe nguva. Saka ndinoda kuti ndinzwe kuti kwako kwaunobva iwewe, nekuti vanhu vazhinji kana vachifunga nyaya yekuti munhu ari kuda kuita chinhu muupenyu, vanongofunga dzimwe nguva mabasa ekuti tinoda kuti uite chiremba, tinoda kuti uite gweta, tinoda kuti uite zvakati. Iyi ndima yauri kufamba nayo iyi indima yakanaka. Wakawanawo here rutsigiro kubva kuhama dzako, kumhuri yako, kuchikoro? Ndava nani vakakutsigira kuti usvike pauri apa? Kumhuri vainditsigira zvikuru, but changa chakakosha time yacho ndechekuti ndakapiwa mutemo wekuti ndinofanira ndatanga kupedza chikoro ndozochitanga. Ndizvozvo chaizvo, asi wakauteerera mutemo wacho ukafamba zvakanaka. Regai nditende vabereki vake. Aiwa, vana Dhuve, regai ndikutendei kuti pamukana uno tikutendei nekutsigira nekusumudzira mwana wedu, nekuti vamwe vanhu vanenge vaine zvipo zvavo zvakasiyana siyana zvinotadza kubudirira, vashaya rutsigiro mumhuri, vashaya rutsigiro mushamwari. Ko kuchikoro ndokuti kuchikoro kwedu kwatinodzidza apo neapo kune zvakawanda zvinoitwa zvinogona kukusumudza kana kukurakidza nzira yezvinhu zvaungade kuita. Kuchikoro vaiita sei? Kuchikoro kwandakadzidza ini ndakatotanga kudzidzira zvekusona. Paipe patinonzi ma-practical subjects, panga paine fashion designing, ndiyo yandakabva ndatongotora kuchikoro. Ndiyo yakandiendesa kunzira yekuita makwikwi ekumodhela. Saka wakanyatsoona kuti mucheno wako unofanira kuti uonekwe. Ndiri kuona kana ipapa wakapfeka zvakatsvinda, zvese zviri kunyatsopindirana zvakanaka. Ikoko kana matanga zvemodeling izvozvo, ndoziva kuti vanhu vakawanda vanenge vangoenda vachibva kumisha yakasiyana siyana, vachibva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Kune chikoro here chamunozodzidziswa chemodeling, kana kuti pamunenge makuenda kumakwikwi ndo pamunenge makudzwa kuti apa kana tadai modai munozvifambisa zvinofamba sei? Nguva zhinji unodzidziswa kunyika kwako chibva, so kuti pamunozosangana nevamwe kuziva zvakufanirwa kuitwa. Ikoko vanowanzokutarisira zvinhu zvekuti tasvika tiri vasikana vakawanda kunyika dzakasiyana siyana, saka tinenge tichisheya nevamwe kuti ma-cultures edu, kusiyana kwema-cultures edu, ende ndiko patinodzidzisana nevamwe tichitaura tichishare stories about our humanitarian causes. Ndizvozvo chaizvo, ma-advocacies atinoita. Ndizvozvo ndinoziva kuti basa rauri kutaura iroro, uri kutaura kuti nekuti kana uchinge uri mubasa irori remakwikwi emodeling, unenge uine chidaka-daka. Pada unoda kubatsira nherera, pada unoda kusumudzira vakwegura, pada unoda kutarisa varombo. Saka iwewe chako chaicho chidaka-daka chiri mumwoyo mako, unoda kutarira vapi? Inini ndakashayikirwa nevabereki ndichiri mwana mudiki. Urombo zvikuru. Ende izvozvo ndizvo zvakandiita kuti ndive neshungu yekuti nditange organization inovhura mukana for vamwe vana vasina vabereki. Saka ndiyo organization yandikuita izvozvo inonzi Zibusiso Foundation. Inofocusa on kucreate ma-opportunities for ma-marginalized individual kuti vawane mukana wekuti vakwanise kuenda kuchikoro, tovadzidzisa nemabasa emaoko kuitira kuti remangwana avo ripenye semunhu wese. Makorokoto uri kutaura pfungwa dzakanaka. Ndinozviziva kuti kushayikirwa nemubereki zvakaoma chaizvo. Ininiwo ndakashayikirwa namai vangu ndichiri mwana wechikoro, ndichiri mudiki, saka ndinozvinzwa chaizvo. Asi pfungwa dzako dzakanaka, nekuti iwewe kana ndozvatiri kukurudzira pano vadiwa tari nevateereri, kuti iwewe kana wasangana nemadzidzo mukati meupenyu, kana kuti ukasangana nemafaro mukati meupenyu, chifadzawo vamwe, chibatsirawo vamwe. Saka basa rauri kuita iroro rakanaka chaizvo. Handizive zvino kuti zvamunenge muchienda kunyika dzakasiyana siyana, tinombonzwa kudhara kuti vanhu vaimboita zverusarura ganda, vaiita sei, asi kunana Mexico kwamuri kuenda, kunana Italy kwamuri ikoko, ndinoziva kuti rukanda rwakasiyana. Zvinofamba sei? Aiwa, zviriko kwese kwatinofamba, zvichiriko. But inini mashoko angu ndeyekuti munhu unofanira kuziva zvawafambira. Ziva zvawafambira, ndokuti zvawafambira zviendere kumberi.
kungofokasa nezvinhu zvawakafambira nekuvakawo marelationship nevamwe vanhu vanenge vari open, because kune vamwe vanhu havazi vese vanenge vachi excluda vanhu veganda redu, but unofanira kuonawo kuti pane vamwe vanhu vanokuaccepta sezvauri, ndo vanhu vanofanira kufokasa your energy on. Ndizvo mashoko akanaka chaizvo kuti haikona kutarisa kwaunotarisirwa pasi. Kana tikange tasvika kana pamutambo kana papi ikoko kwakarerekera kwakashata siyana nakuchitarisa uri kuita zvakanaka sereke. Ndinoda kuti urambe uchiita pfungwa idzodzo dzekuti munhu nokuti tinokudza munhu rukanda rwedu rwakanaka. Ipapa ndiri kunyatsoona kuti ndakagara netsvara kadenga kunge munhu kunaka kunenge mufananidzo kunge picture nai you are beautiful. Ndikakwereta kazwi kechirungu ikakaka beauty yakanaka, asi ndiri kuona kuti runako rwacho rune tsika dzakanaka. Runako rwacho haruna kudada, nekuti kana uri kufungawo vamwe vana vanotambudzika, kana uri kufunga nyika yako yeZimbabwe, nekuti kana uchienda kunomirira nyika yako vanhu vanogona kutotsoropodza nyika yako kuti Zimbabwe, asi iwewe kana uchinge uchirakidza kuti Zimbabwe tinodada nazvo. Ndiri kuona pano neflag yako yeZimbabwe. Izvozvo rupawo rwedu irworwo, nesu tinodada newe nerupawo irworwo. Ndinoziva kuti imimi kukura kwamuri kuitako makura kwane social media kwakambenge kusina kare. Iwewe satsvara kadenga unoiona sei social media? Ine mativi maviri, divi rimwe rakanaka, rimwe diviri pada harina kunyanyonaka. Iwe unoiona sei? Ungati kudii pamusoro pesocial media? Sezvamanga mataura kuti kune madivi maviri, rakanaka nerisina kunaka. Zvakakosha ndezvekuti iwewe semunhu mukadzi for example kuti ukoshese zvauri and uone kuti power iri mumaoko ako, kuti zvakakosha ndezvaunoita nelife yako. Zvatinozoonawo pasocial media zvinenge zvichiitikawo ikoko, but hazvisi zvinhu zvinofanira kukushifta iwewe kuti wakutedzera zvauri kuona kusocial media. Aiyo, isusu tine mavalues atinopiwa kumisha dzatinobva kwese, ndo zvinhu zvakakosha zvatinofanira kutevedzera. And pane divi rakanakawo rinoitisa kuti tikwanise kuconnecta nehama dzinenge dziri kure, kuti tikwanise kudzidzirawo zvimwe zvinhu. Tinodzidza zvakawanda musocial media, saka zvakakosha kushandisa social media nenzira yakanaka. Hoyo madhuve, madhuve. Ari kunyatsotsetsenura. Wataura mashoko makukutu ane dzidziso kuti simba riri mumaoko mako. Nokuti vamwe vanotambudzika nekuti handina simba, ndoita sei? Pano tiri kuudzwa naSakile kuti iwewe watiri kutandadzana newe, simba rako reupenyu hwako, rezvaunoda, rezvaungaite, rezvaungavake, rezvaungave riri mumaoko mako. Saka hero jira vadiya vatariri nevateereri, kufuka kana kuwarira, pano tiri kupiwa mazano. Ende hapana chakanaka sekupiwa mazano sevana vechidiki zvamakaita, nekuti imimi ndimi nyika yamangwana. Saka kana nyika yamangwana ichitaura mashoko akanaka kudai, nyika yamangwana ichikurudzira, tinoziva kuti takagara zvakanaka. Handiregedze zvakare kubvunza nyaya yemadrugs. Unoiona sei? Nokuti iyo yabata pasi rese. Imimi muri kusangana nemarudzi akasiyana siyana, nekuti ikoko pamwe munoitawo shamwari, nokuti vanhu vazhinji vatinokurukura nawo unonzwa vachinzi inini ndakazosangana neshamwari ikati, inini ndakazotanga nekuti zvikadai. Imimi kwamunofamba ikokoko, nyaya yemadrugs muri kuiona sei? Ende kana makamirira nyaya nyika yenyu, iwe semwana weZimbabwe unoti semwana wevhu? Semwana wevhu, nekuona kwangu nyaya yemadrugs yanetsa kwese. Ende chinonyanyokonzeresa inyaya yekuti mayouth akawanda anenge achileka maybe chatinoti education. Saka ndinofunga kuti pakaitwa mukana yekuti vana ava vanenge vaya kuita zvemadrugs chero vasingaite, vosanganidzwa, vodzidziswa nezvinhu zvakakosha mulife mavo. Nelson Mandela akataura kuti chinhu chakakosha muupenyu education, ndicho chinochinja nyika. So vana ava vakadzidziswa kuti izvi zviri wrong neizvi zviri right, vodzidziswa, vopiwa mukana ekuti vazvishandire
kazhinji kacho vana ava vanenge vari vanhu vasina zvekuita, so vamwe vacho vanenge vane depression, so vanozongosangana votanga kuita zvemadrugs. Asi I think pakaitwa zvekuti paitwe mukana yekuti vana vasanganidzwe, vadzidziswe, vapiwewo mukana yekuti mangwana vakwanise kuzvishandira, vawane chinhu chokufokasa pane kuswera vari kumastreet vachiita zvavane peer pressure nesocial media, zvinhu zvacho zvakawanda. Saka ndinofunga kuti chinhu chakanyanyokosha education. Vadiwa tariri nevateereri, mukuzvinzwira vanotaura kachirungu vanoti beauty with brains, runako rune pfungwa, nekuti zvaari kutaura mashoko akasimbarara chaizvo, mashoko akasimbarara akanaka, kuti chikoro chinovhura mikana yakawanda. Chikoro zvachakanakira sekutaura kuri kuita Sakile, hachina basa nezera, kunyange vatokwegura sesu vanogona kutangisa kuita chikoro, nekuti chikoro chino kunyange pfungwa dzako pakufunga, kana wakaenda pachikoro unooneka kuti uri kufunga. Asi inini pamukana unoyu ndinoda kukupururudzira nokukutenda kuti wakawana mibayiro mumakwikwi imomo. Makorokoto, ndinoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. KuMexico isusu kune veZimbabwe tiri kuti enda mhanya chisikana mhanya, tinoziva kuti unonouya nemubayiro. Watidadisa, uri kuita zvinhu zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka, urambe uchiita zvinhu zvakadaro. Ameno kana paine chimwe chaungangodawo kungokanda kunyika kungoudza vamwe, ini ndakubvunza zvandinoda, ndagutsikana. Asi zvaungade iwe usasati kuti ukangonzi ingotipa mutsetse umwe chete, iwe unoti aiwa. Izvezvi ndikukoshesa nyaya yekuti tiri kuenda kuMexico. Kana ndiri kuMexico handinzi Sakile, ndinonzi Zimbabwe, ende kuti ndikwanise kubudirira kuti kana ivhurike, tinofanira kubatana seZimbabwe, senyika tinofanira kubatana kuti tirakidzane kusapotana, kuti kwatinoenda uko ndirakidze kuti vanhu vari vekumusha kwangu kuZimbabwe vari kufara nezviri kuitika. So pane masocial media platforms atinoshandisa, so voting ichazovhurwa kana tave kuMexico. But ndinoda kuti thank you so much, ndinotenda for support yamunenge muchindirakidza, ndiri kuiona, so ndinotenda zvikuru. Inini yangu vote chitoiverenga yatomubhegi mako, ndichakuvhotera. Tichanyatsoda dai kuchiuyiwa kuchimhanya, taiuya tichimhanya tichingoti Sakile Sakile, asi hatitye, nekuti tinoziva kuti kana uri muZimbabwean, maZimbabweans vakasiyana nevamwe. MaZimbabwean vane rupawo rwakasimba, pfungwa dzedu, minamato yedu inoenda nesu. Ufambe zvakanaka ikoko, ndinokutenda. Asi chirega nditi kuvadiwa tariri, munongozvoonaka kuti kana toita zvinoendeka zvikuru, tine tsvarakadenga ine runako runogogodza musuwo, ine runako runovhura mota, mukanzwa motikari yatositata yega. Vadiwa tariri, mwana akanaka kauri, rega yarambe zvake achivida. Chiringazuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi sati apeta, regai titende zvakare kune vedandemutande vanotipa masaisai ekuti titandadzane pasi rose. Mazvionaka kuti nedandemutande zvinoendeka. MySamba Show is powered by dandemutande, by dandemutande. Chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, lihambe kuhle. Siyabonga, lisale kuhle. Siyabonga kakhulu. Toonana svondo rinouya panguva imwe chete, pamukana mumwe chete. Ndinonyo Dr. Rebecca Kisamba.